Nhasi uno tiri kusangana tiri munharaunda yeGuruve pano paSly Media TV. Ndinodavira kuti ndinokuwanai muri vatano. Isusu tauya panapa nhasi uno kuzopembera chiitiko chakanaka. Tiri kufamba pamusoro perwizi runonzi rweMwembezi. Kwemakore anokwana kuita 46 years. Nyika ino yawana kuzvitonga kuzere. Pakanga pachingori nedambudziko kusvika vanawo muno vasarudza mwanawo muno akazvipira asinganyireveri vanhu nhema nekuda kwokungoti ada kukwira pamusoro. Akavavimbisa hama neshamwari, akavimbisa vana vekwachigwada, vekwachimanga nevekwaberejena kuti ndichinge ndasarudzwa mukati menharaunda inoyi ndichakuitirai chiitiko chakanaka. Nhamo nematambudziko ekutadza kubira rwizuru kana rainy season akuzopera. Honorable Member of Parliament who are here present, ex-Mr. Shenguri, Chief Senate, and Chief Shipuriro, village heads, all government officials, fellow councillors, ward councillor, distinguished guests, and ladies and gentlemen. It is my great honor and privilege to welcome you all to this historic occasion. The official opening of the Mwembezi Bridge is a symbol of unity, development, and community resilience. Rukuti mucherechedzo wekubatana nekufarira kuvaka nzvimbo yedu nekushingirira kwenharaunda. This achievement resonates strongly with the national development mantra nyika inovakwa nevene vayo, reminding us that meaningful development is built by the people themselves working together. The successful completion of this bridge reflects cooperation between government, council, partners, and the community. The project is also aligned with Vision 2030 as we continue moving towards a prosperous and upper middle income society through improved infrastructure and inclusive service delivery. This bridge will enhance accessibility, support economic activities, and improve the daily lives of our people. Let us continue to build Guruve step by step, brick by brick, ensuring that development reaches everyone so that no one and no place is left behind. With these few remarks, I welcome you all and thank you for joining us on this important occasion. I thank you. Honorable Minister, Dear Council Chair, Lady Redwan Asnaika, do Vice Chairperson, Wekuru RTC, and it, Mavaona, Vakutsanangura, Edivatigamchira, when Ratina Ronasi, Rashi, Purandit, Honorable Minister, Titendere, Kananenirumezua, Tichuya Kanya Mundoro, Umusangano, Kukaza, anything yet made. Takasvika kwa vakazara takazotenderera nepamutindo tikanonoka kusvika tikaita setu tisina kurongeka asi nhasi matibatsira kana paakudiwa mweedmeni takukurumidza kusvika nenguva. Ndinokutendai Honorable Minister nekutipa project yakadai ine impact kusociety, ine impact kunyika, yekuti tirikuona kuti kana zvibage chaizvo magonyeti tichipa vanhu vafa nenzara. Nditendere Honorable Minister nekuda kwenguva isimudze mukuru wangu tambotarisa kuti vabva kuprovinsi vari papinda vashaya, asi ndichakumbira Honorable Minister tiseedze PS vatisimudzire our guest of honor tienderere mberi nebasa. Zvakadaro hatina kushanda tega. Tinoda kutenda wa Honorable Minister. Tinovatenda zvikuru nekuti takabata basa iri pamwe chete. Zvakare neveGuruve Rural District Council tinoda kuramba tivacherechedza zvekare. Basa rehurumende tiri kushanda inonzi the whole of government approach. Hakuna ari kushanda mubutiro. Saka tinoda kuzvitenda izvozvo. Tichada kungobata vanhu vari kubenefita, hatingati mabeneficiaries eproject yatakaita. Iri kubenefita mahouseholds anosvika 1148. Population iri kusevwa
inosvika 4,641 pada inotodarika nokuti kuda pamwe kune vamwe vatozvarwa nhasi naye. Saka izvozvo tinoda kuzvitenda. Ndofunga zvizhinji zvataurwa tiri kubridge zvandanga ndinazvo pano, asi regai nditaure kuti project iyi iri kubata zvakanyanya mukati medunhu rino. Tine ma-educational facilities, zvikoro zviri muno, makliniki ari muno, ma-mining operations, ma-business centers ari muno, vari kubatsiridzwa neproject yatakaita. Izvozvo tinoda kuzvitenda kuburikidza donzvo remukuru wenyika rekuvaka nyika yedu kusvika tasvika 2030. Izvozvo tinoda kuzvitenda. Regai nditore mukana uno kutaura maringe nebasa iri kuti rakatanga rini. Basa redu takaritanga muna 2024. Ndopa takatanga kumobilize local material yatinayo kuburikidza nema-communities edu. Takazotanga kunyatso bridge redu gore rakapera muna 2025 kubva muna July kusvika muna December. Gore rino kubva muna January kusvika muna March. Ndofunga vaiona vanoshandisa mugwagwa iwoyu ndopatakaita chirikiriki chekuti basa ripere tigogona kuungana nhasi. Basa redu ratakaita project yedu in total rakakosta mari inosvika $182,404.80. Mukatarisa muchaona kuti project yakati kurei, yakatitorera mari yakati wandei, inoratidza kukosha kweproject iyoyo. Chiregai nditore mukana uno wokutenda varume nevakadzi vakamirapo vakachena avo. Pasina ivava basa redu haraifamba. Nditenderewo kuti tivauchirire maoko. Sekutaura kwaPresident, nyika inovakwa nevene vayo. Vakabata basa rakakura. Naizvozvo regai ndingosiya chisheru kwatiri sema-communities kuti bridge irori rinoda kumaintainwa, rinoda kusustainwa, kuti rirambe riripo kwemakore. Saka izvozvo zvicharamba zvichiitwa necommunity yedu kubatsiridza nesu READER tichikubatsirai. Nokudaro ndinokutendai zvikuru DDC nemukana wamandipa mazvita. Vangobatanza mic yenyu pano vaiterechiita DDF vari pana READER vari pano, madzimambo aita musoroi, maservices vese vari pano vari kudzokana. Ibasa rangu nhasi rakati rerokei kuti mukoma wedu mukuru ndaimautikuza kwavo. Mukoma wedu mukuru ndoda kuti muzopekare vanhu vekuno kuti makavhotera munhu akauri pana purezidendi. Zveka ma-MP anosvika kuma more than 200, asi nezvaanozopinda vanhu vashoma shoma. Saka maministers of state rakapikwa maprovinsi ese ichakapikirirwa honorable vatinavo navagetso mari zvaperera maoko. Vatobvota ngati vhotere munhu azozokwanisa kupimwawo napurezidendi satichaitira minista kudhurumende. Vatinavo nhasi mukoma wedu mukuru takavo zvakawanda munovaziva ndiri makavavhotera. Honorable Minister of State for Provincial Affairs and Devolution, Honorable Christopher Magomo. Atumbere maomo tichapa mukuru wedu. Nokucherechedzai ndinoda kucherechedza muyeni ari pakati pedu, Director Monitoring and Evaluation kuREADER HQ, Amai Chisango, makamirira Director General. Ndinokucherechedzai nokutendai. Provincial Head for Rural Infrastructure Development Agent READER Amai Takawira vari pakati pedu nevachisanduro novese vamunoshanda navo, tichiona kuno kugurwe kunana Comrade Musolo. Ndakucherechedzai neavo vakashanda pabridge vakamira vakachena zvisingabviri. Ndinokucherechedzai. Other provincial and district heads of government ministries, departments and agencies here present. Utungamiriri uri pano hwebato riri kutonga zvinomutsindo hwakatungamirirwa nema-Central Committee members maviri ari pakati pedu, Comrade Berika Nengoni, Comrade Rwodzi. Tinokucherechedzai. Ma-provincial members ari pakati apa ndaona Comrade Rafu vanga varipo pano, hameroti vachiripo here. Ndinocherechedza zvakare
vamwe maprovincial members nasecretary kuma-women affairs vana mai Kambizi, secretary wedu kuprovince, secretary ari pakati pedu kuprovince zvakare kumayouth, vese vanhu ava vaiyambuka nebridge vachiuya kumhiri kunoko, vayambuka nepasi bridge isati ravapo. Vandiri kucherechedza panava kunyanyanyanya comrade Rodzi, comrade Kambizi naamai Kambizi, vana Petronella Mutengo, maprovincial members vese vari pano. Ndinovacherechedza nekuvachidzidza kuti aiwa zambuko ravapo. DCC members dziri pano vachitungamirirwa naComrade Famba. Ndocherechedza zvakare madistrict chairman ari pakati apa, madzimambo ari pakati pedu, mambo Bepura chevaviri tinokucherechedzai, mambo Chipuriro Soko Wafanaka tinokucherechedzai, ende munoramba munesu patinenge tichiita urongwa hwedu hwedevelopment. Acting District Development Coordinator vaMutsvenguri tinovacherechedza zvikuru, CEO for Guru RDC na chairman wedu akamirirwa naamai Mushonga tinovacherechedza. Members of the media fraternity, ladies and gentlemen, ndoti makadii mese, makadii mose, tiri kufara here, vari kufara zvipekere mudenga, vakatsamwa chiri pasi. Yesu, haleluya. Manje munodire kudaro, vaenzi vese vari kubva vaseka. Anyway, kufara handiti kuti tinyevenuke. Chinhu chiitiko chiri pano chiitiko chinofanirwa kuti tinge takasununguka tichifarira urongwa hwapresident vedu, His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe, Comrade Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, uwo hune hwaro hwokuti isu tinge tichiva vanhu vanenge vava pa-upper middle income economy by year 2030, zvichiburikidza nezvivakwa zvavanenge vatipa kuno kuti tiite, zvinoverengera Mwombezi Bridge. Mwombezi Bridge ndo rataunganira nhasi pano kuti tikomisheni, tirivhure zviri pamwero, zviri pamutemo, tichicherechedza zvakare mabasa akaitwa neavo vakashandapo neavo vakaita kuti zvivepo. Ndoda kutondedzai kuti kuno kuGuruve South muMashore Central Province munofanira kunyemwerera sekutaurwa kwazvaita naPS. Bridge iri kana muchiyeuka takatanga kutaura nezvaro tiri pamashopa, tichitaura kuti aiwa Mwombezi Bridge toda kuti tiri vake. Vanhu vakati inhema, varoda nekuti vamuofisi vakuru ava varoda kungotifadza. Manga matojaira kunyeperwa kwemakore anodarika 46 pachinzi bridge tichavaka, muchatondera 2017 tichitenderera tichikambena paya, takamira pamberi penyu tichitaura kuti munhu nomunhu anoda kuitei. Vamwe pakati pedu vakati aiwa gore risati rapera muna 2017 ndendaisa bridge. Nhasi ranga rakamirira huuya baba Mnangagwa kuti aiwa tiise bridge tozofamba nepo, ravapo. Baba vakati aiwa zadzisai zvido zvevanhu. Nyika inovakwa nevene vayo, zvataurwa kuburikidza nekurongeka kwamakaita kuti tinoda bridge apa. Nevana venyu vemuno vamwe vakatanokumbira. Ndinodayira kuti pamhira pane mumwe mukomana akati patuma gonyeti esimende anonzi Mandazi. Vamwe vakabvisa fiwo, imi makaunganidza matombo village by village, kututa jecha, dhaga zvese nesimba renyu rakashanda pabridge apa. Ndo zvinotarisira president vedu kuti aiwa ipota nekuko tisangane, development haisi munhu mumwe chete.
inoda tese yanga ichitaurwa naamai apo vati the whole of government approach, tozoisa zvakare society pakati, tabudisa development. Takatarisa mamiriro akaita chivakwa chiri apa, hapana anoti ndechangu, hapana angaregere pachikwachurwa paya, nekuti imiwo makashandapo, dikita renyu riripo. Saka hapa chinhu chedu tese ndo inonzi devolution, tinoronga zvatinoda kuti kuitiite tiri kuno, tobva tazviita zvichibuda kusvika zvatasvika patasvika nhasi, takwanisa kuyambuka nepamusoro apa. Ini chaiye ndakapotsa ndaendeswa nemvura 6 years ndakaita ndichibva pachitaurapo ndichienda pamagwenya kuchikoro, tayambuka nepa, handambobvira ndaita mbodha kai, ndairova nedzadhamu kuenda neikoko. Mumwe wedu tabatana maoko tichiyambuka apa, mabhuku akaeredzwa nemvura. Tanga tichiseka nhasi neshamwari yangu inonzi Obet yangu, ndakadzidza naye ainjiniya, takapotsa tese zvakare taendeswa nemvura. Zvino zvakabuda kwamuri tatenderera kuti bridge reshuwa harisati ravapo. Hurumende yakaona kuti apa pane need, takaungana takarongeka nezvatakatanga taunganidza kuno kumusha. Hepo nhasi rava zambuko. Tinoda kutenda veReader nebasa guru ravakaita. Ndo vakawisa expertise yekuvakwa kwebridge, ndo vakawisa zvakare mari dzakawanda dzokuzowedzera pamusoro pedziye dzatanga tatsvaga kuvana vemuno. Ndivo zvakare vakaemploya varume vakamira pa. Ndoda kutendai mai Takawira netimu yenyu, ivo vabva kuna DG vanoti aiwa mai Central iri kutenda zvikuru nerutsigiro ravari kuwana kubva kuReader inonzi TTF iya kubva kare. Ndiye hamungatondere, ndiye takashanda naye apa. Varume vakamira pawo aiwa vakashanda, asi mbudzi vakadya dzaibuda muvanhu. Mbudzi makadya varume, dzaibviswa nevanhu ava vari uko. Vana Central Committee vaiti vakadarika apa, vabvisawo chavanacho vokupai. Hamuna mbodya nemuriwo kai? Kana takakutarisai apa mutaridze kuti mamuchivaka mabridge, makasimba. Yakataurwa nakapfupi kuti simba. Saka tinoda kuzvitenda zvikuru. Chandakumbira iwe Reader, ndambotaura namai Takawira tichizevezerana. Hatisati tapedza kuno tichine dambudziko zvakare repa pamupinyura patinoda kuisa kazambuko kokuti vana vakwanise kuyambuka kubva kwana Munyoro vachiuya pamupinyuri pachikoro paya. Ndo imwe yenyaya yatakuda kuti tiatake izvozvi tichitarisa infrastructure yekuno. Toenda nyaya yekuti muchiona kuti president vane chido chekuti hapana nzvimbo kana munhu anofanirwa kusara. Pano paBerejena panga pasina magetsi kubva 1980. Chiwanza Marara taiziva, tiuya kumagenerator ndopairira pano painzi pachiwanza Marara. Asi iko zvino magetsi avapo through RIA aya kuburikidza nehurumende yapresident vedu. Padzuka manja zvakare magetsi avapo kuburikidza neutungamiri hwapresident vedu. Shuya nekuRIA. Isi chedu kutokonya vanoita basa voita. Nyaya inodiwa nemutungamiriri wedu wenyika yekuti pasawane nzvimbo kana munhu zvinofanirwa kusara, ndiye tiri kufamba nayo. Hatidi vanhu vanojaira maslogani asina development. Iwo president chavanotaura kuti development wosita slogan. Wakaramba uriwe maslogani, nyika haivakwe nezvozvo. Nyika haibudirire nekupopotana. Ndosaka maona seZimbabwe yaita dunga munhu kusapota nyaya hombe yeconstitutional amendment number 3 kuti aiwa regai president vaite basa semarongero avakaita ekuti by 2030 nyika ino inofanira kunge apa middle income economy. Ndoda kutendai mhuri yeGuruve, mhuri yeMashona Central Province, takaita muonerano
takabatana tibate murume anga anetsa aitodawo kuyambuka nepabhiriji ipapa ainzi Zvitsva. Zvakafamba paya ari mukati iko zvino vanhu vangadai vakabatira maora mumaoko manga maakurara makaita kahopo zvino zvinobuda. Tinotenda nekuti ndimi makamira makatsigira kuti zvinhu zviite. Zambuko ravako apa iri muchaona kuti rinoyambukwa nevanhu, richabatsira vanhu vanosvika kuma 4,600 vachapinda nepa mahouseholds ari kumhiri kwezambuko iri. Tiri kuti misha i 1,100. Saka zambuko iri izambuko richabatsira vanhu vakawanda zvikuru. Tichitarisa vana Nyakapupu, that's ward 3, ward 15, part of ward 15 inopinda nepapa. Pano tiri muward 10, ward 9 inogona kufunga zvakare kuuya nepapa. Nana Hozo kweso vanhu vakawanda vachabatsirikana maringe nokushandisa zambuko iri. Tinoda kutenda kuti rauya panguva yakanaka yekuti iyo mvura iri kunaya vanhu vachatanga kubatsira naro kubva izvozvo zvichienda mberi. Mafamasi vachanga vachitakura mbeu dzavo zvakanaka. Maminas emuNyakapupu meso vanenge vachitakura zvinhu zvavo zvakanaka pasina chinovavhiringidza chokuti mvura yazara murukuru. Izvi zvinoitwa nekuzadziswa kuburikidza nekubatana, kushanda pamwe chete semhuri pasina kusarudzana. Ndo zvaita kuti tisvike patira chainetsa maybe kuti zvingatangwe nani kuti zambuko ritangwe, asi zambuko redu chinokosha ravapo, zvakatangwa. Toda kutenda zvikuru kuti aiwa pamusoro peyo project sekutaura kwandaita nzvimbo dzakasingasvike magetsi dziye sedzino ipapa pamba pasina magetsi nekwandataura kuye. Makaenda panyani Mondoro izvozvo pari kuiswa booster re net1 panyamondoro izvozvo tiri kurova booster. Takabva kurova booster ipapo tichaenda kunana Big Deal tonorova rimwe booster. Network ichange iripo, vana vachadzidza zvakangofanana nevari kudzidza mumaguta. Tichitarisa kuti panofanira kuita nyaya yerural industrialization. Iko kuno tega tinofanira kushandisa magetsi aya kuti tigadzire zvinhu zvedu. Tobva tapinzana mabasa ipapo ya rural industrialization. Makatarisa imi nyaya imwe yatiri kufamba nayo, vanhu vangati aiwa tavakapa chete, but iko divi rino iri muward 14 tine Didze bridge, Mavare bridge zvakavakwa izvozvo. Tine kamwe kachikoro kakatepwa zita rekunzi Magomo katakavaka neCDF kuburikidza neutungamiri hwapurezidendi vedu nerutsigiro rwenyu rwamunenge muchivapa muchitipawo nesu, nekuti pese patiri kuita mabasa hatisi kuita tega, tiri kuita necommunity. Community inoyaisa labor yoita zvinowanika zvinodiwa zvinowanika munzvimbo mavanogara. Hepo hurumende yoyebatsira nemari yayo neexpertise. Takuda taenda takadaro. Tikutarisa isusu kuti iko kuno makombiyuta makapiwa, zvikoro takaisa makombiyuta akawanda. Kana pane zvasara tichawedzera. Gezi preschool tiri kuvaka, maproject atiri kuita kuno iwawo. Kemusasa clinic takanoisa bhoho nemasola, maVBU kuno ariko. Mune chekufarira chakanyanya pane chekutsamwira. Takatarisa kwavo tiri kubva nekwatiri kuenda. Imi mhuri yekuno kuGuruve chakatarisana neutungamiriri hwapurezidendi vedu His Excellency Dr. Emmerson Damzo Mnangagwa. Munofanira kuvaomberera maoko. Urongwa hwebudiriro hwatabva munguva yadarika tichipinda mune hutsva hwatinahwo hweNDSV 2 muchaona kuti huri kufamba nenyaya yekuti iwe dunga munhu tanga waita chouviri kana ichinzi upper middle income economy
zvinongoreva chete kuti average yedu yemari yeupfumi takahwerengedza zvatiri kugadzira necapital yedu yemuprovinsi tasa mugwagwa nemainfrastructure maroads nezvikoro nezvipatara takaedha value yacho mumwe nemumwe wedu patiri pano tikadai tichita ne4.5 mumwedzi zvienda mberi kusvika 6 ndo apa middle income economy yo. Vamwe mukati umu vakasvika. Chakakosha kutangirana kufamba. Wakaona wasara ndiwo unofamba uchirasa maoko uchitaura wega. Kune dzamara wakupenga vamwe vachienda. Iko zvino nyaya dzoupfumi president vakavhurira ende nyika vari kuda kuti ifambe isina mateksi akakwira, isina zvimingambini pakunyaya yekuti mabhizinesi anga achitangwa. Migodhi iri kungocherwa, takabvisa wedzi rekuti mukorokoza takadaiwo vakunzi maartisanal miners. Kureva kuti vanoproduce gold rakawanda chienda kufidelity, nyika ichienda mberi. Zvazvinongoreva ndezvokuti wana paunebatirira, ndozvandiri kutaura. Kana wakaona watadza kuchera makombe epfumvudza, wotadza oshuwa kusefa kakazamba kako kegold ubate kremu, wandika pako paunomira. Handiti watadza kurima, watadza kuvhura kastoro, watadza kuvhura kagomba kegold, saka uchagonei? Watadza kuwereta, watadza kuita kastoro, watadza kutengesa, zvese wandikawo nepaunokwanawo. Ubatsiridze nyaya yeupfumi hweguruve uwo watinozowerengedza kuti paprovincial GDP wozowerengedza towana national GDP. Ndoda kutendai kuti zvakadaro vanhu vanambuka nepapa ndambotaura kuti naivo mambo vakauya nepapa vakadaenda pabepura, mambo bepura vanopinda nepapa. Seneta vedu vakambizi vanopinda nepapa. Ini MP wenyu ndopinda nepapa. Sekretari wemadzimai maisendero yese anopinda nepapa. Mutungamiriri unopinda Petro Mutengu, sekretari wemadzimai anopinda nepapa. Comrade Rodzi, Central Committee anopinda nepapa. Saka bridge iri nehemi mese munopinda nepapa. Ngatingomberere maoko rita kuti makabva nekupi? Chichifara, chichinyemwerera, hazvingowanikwi. Hazvingowanikwi vanhu vaMwari. Zvipemberere muzvibvunzo ndiso here izvi? Unonzwa mumwe oshora aida kuti vaketera Barbara Sipa. Ipapo waida kuti setera Barbara Sapa. Asi vanhu havasi kuyambuka. Convenience ka. Tati vanhu yambukai nepamusoro chiregai kuita zvatakaita nguva yedu yekutsvedza. Honzani kudai mavakatira Barbaras. Dai mavaka bridge rekuChina. Marodhi ekuChina unaziva. Marodhi ekuUK unaziva. Dada nezvako. Haleluya. Ndinoda kutenda hama dzangu dzimwe dzinotibatsira, vana Comrade Kereke. Muchaona kuti even muriwo uri kudyiwa pano vaisawo choviri. Vakataendesa mombe yangu ipapo. Vana Comrade Maguduru. Vana Comrade anonzani mwaisa mombo. Asi akakataisa mombe omana ngaidyiwa omana. Hatide vanhu vaisa muhomwe kana mapoto. Handitika. Vanhu vavana kudya vaenda vachiziva kuti aya tabva kubiriji kwenyama mombe nhatu dzabviswa kuti zvifambe. Toda kuzvitenda zvikuru. Zvino chivakwa chavapwa chatakuda kutarisira kwamuri inyaya yekuchengetedza chivakwa ichi. Ndambotaura paye kuti pane simba redu tese, hurumende nemi mese mugere apa makaisa mune zvamakaisa pabridge. Ngatichichengetedze bridge redu. Vana kwachu kwachu ngativaripotei. Vana kwachu kwachu isu kuno kuguruve. Sa MP wenyu nakati hakubiwe kuno. Kana pane vashandi vamwe hurumende vaiba kwavaiba, ndavadzokera vanobira vari kudzimba dzavo, kumusha yavo.
kuno akubiwe, unoenda mukati ende ukaenda audzoki. Saka kwacho yekuti chinhu chakabvisirwa magonyeti 2 nemumwe mwana wevamwe vanhu yesimende, iwo uyo ukwachura. Chimwe chinhu vanhu vakatadza kurara kuti bridge ringe riripo iri, iwo uyo ukwachura, unoenda mukati. Iko zvino hatisi kuseka, tine zero tolerance to corruption. Hakuna waticharegerera awatinobata ari wrong side remutemo maringe necorruption, maringe zvakare nekukwachura zvinhu zvatinenge tavaka sehurumende. Toda kuzvichengetedzeka. Iwo magetsi aya isai mashopu, gadzirai zvamunogadzira ipapa, godhirese pisa ipapa, asi ngatisabe matransformer. Unoona kuti taisa magetsi kudai, transformer pasina, zvofamba sei? Dzatambodzeka, hapasina magetsi, ndozvazvinongoreva. Tauraya, hakuna wakaona wabatwa mukati. Varipo kumashure kwangu kwakamirira nyaya idzo. Ende ungoti haka waenda. Wozoona mumwe akuti ndikubatsire wakwachura. Kuna izvozvo. So, ndinoda kukutendai zvikuru kuti kufamba kwareruka. Panhu paitifuisa pakunetsa, pagadzirika. Saka tinotenda ivo president vedu. Zvanga singaitike dai president vasina kuzviteerera kuti tinoda bridge paMwembezi. Vamwe vanoteera social media, wonai zvinobatika zviri kuitika munyika yekwedu. Before President Emmerson Damzo Mnangagwa, new dispensation, ndogara ndichikuudzai kuno kuconstituency. Nyika ino yairima wheat ye 2 months, tobva tatanga kuimpota. Chibage chaicho tanga takusunza kudzimwe nyika. New dispensation yabva yauya, takurima chibage chakawandisa. Takurima wheat inokwanisa kuita makore 2 kumberi uko, tisina kana mvura yakanzi inaona hatikwerete kana kutenga kunze. Iyo gold before kumanana 2021 province yedu chete ine yaiproduce 2500 kgs, 2.5 tons. Iko zvino province yedu chete ino tikuproduce 6.5 tons pagore. Amuzvirere maoko. Chamunofana kuzviroera maoko ndechekuti rimwe godhi racho rutobva kunyakapupu kuhweva, rimwe rubva kwapaza, rimwe rubva maartisanal miners ayanzi makuru. Rese ndipo saka tiri kuzowerengedza namba yosvika pa 6.5 kgs. Ndogodhi ratakuproducer seprovince. Zvokuti kana tifamba pamberi pemamwe maprovince tinotumbama nenyaya yekushandwa kuri kuitwa Machona Central Province. Kuburikidza nemiimi vana vevhu veZimbabwe muchiteera mapolicies apresident anoshandika nawo. Zvinoona mugwagwa zvayakuitwa kana pane vanoenda kuHarare. Umwe anoti akukombeya mugwagwa uyo nokuUK, asi guvhute rake riri kunoku kwaBelgium. Tiite zvokuUK manje. Mumwe ukombeya nezvokuChina. Mumwe nekwaakakuendawo kwaakaverenga paTikTok, kwaakaonzwa paTikTok. Hauna kubvira waenda kuoda kukombeya mugwagwa yemuno neikoko. Tibvunze takaendako isusu kuti kudzoti vanhu vekuvanitambura sei, tigerewo sei. Ngatidadei nezvatinazvo, ngatidadei nemapolisi apresident wedu. Aizviziva kuti rodhi iyoyo ichabva kuHarare yakavhurika kudai kuti unoifamba nekwaunoda ndiani. Kuburikidza napresident wedu, hapana nzvimbo kana munhu wavari kufanira kusiya. Rodhi yedu iri kuuya kunosvika pamazowe paya, yozouya zvakare ichigadzirwa kunosvika kuKanyemba. Toita new city kusvika kuKanyemba. Tofanira kuzvifarira nekuti panoitika zvinhu izvi nesu vemurodhi mukati umu tichabhenefita. Matraks anenge akushandisa ipapa. Handiti zvese zvakuuya nekukutaura zvako
hati unoona. So ndo urongwa huna president vedu. Iwo ma-village business units amuri kupiwa ngati ashandisei. Haase kuswera wakabata kii kuti ndindire kinze pagate business unit. Kinura vanhu vashande mutengese zvirimwa zvikuda mu-village business unit. Muwani kupunduka. President havasi kuda kuona munhu anoti nyoka idzo dzese dziri mupurasini ndedzangu. Vanoda kuona president atotishanda. Nyika ichiguta. Ndokwatakatarisa. Tiri kutarisa kuti kumberi uku mumwe nemumwe anenge ane choviri tapa upper middle income economy. Hallelujah. Rega ndingopedzisa nekuverenga nechirungu nokuti kaspeech kacho kari muchirungu. In conclusion, the commissioning of the Mwembezi Causeway is a powerful symbol of progress, unity and shared purpose. It demonstrates what can be achieved when government, community and institutions work together towards a common goal. Let this achievement inspire us to continue pushing forward with determination and collective resolve as we build a prosperous and upper middle income economy. I thank you. With these few remarks, it is now my distinct honor to officially commission the Mwembezi Causeway, Tavura Bridge, Tavura Causeway. Vanga vaida kuona tirabablas, apa ndo patinoperera. Kana ione zvaunogona, mabridge ekuaka akawanda nenzvimbo dzekuaka dzakawanda. Uyatibatsira pavake ipapo uye nemari hope tinoida sezvakaita vamwe vakatipo magonyeti emasimenti, mafuel and everything. Uyai vana vemuno tishande pamwe chete tibatsirane. Ajingi. Tiri kuno kuGuruve nhasi uno tiri pacommissioning yebridge rakunziro Mwembezi bridge. Apa iye zvinhu tiri kutaura ndiri kuona muri kusumaira zvaudza kuti muri kufarira kuve nebridge paMwembezi apa. Inini ndinonzi Muchaneta Mushonga, ndiri vice council chair weGuruve district, Guruve council. Ndiri kufara zvisingati, ndofunga muri kungoona masimaili acho. Ndiri kufara nekuda kwokuti bridge kairi isusu kubva tiri vadiki taingozoti kune Mwembezi kabridge kepasi. Vanhu vachiyeredzwa, vanotyora vachidhisturbwa nguva yakareba. Asi iko zvinozvi nekuda kwemadevolution funds ari kuuya, nekuda kwavatungamiriri variko, nekuda kwemantra yaComrade vedu Idi Mnangagwa yekuti leaving no one and no place behind. Tiri kufara bridge rakanaka. Tiri kufara noti vanhu vakuyambuka zvakanakisa. Plus secouncil kamaCouncil tine maservice delivery anoda kuonekwa kuti munyika tiri kudii, takasarudzwa nevanhu tiri kushanda here. Zvinobva zvanyatsobudisa pachena kuti zveshuwa tiri kushanda. I'm happy. Dambudziko raivepo zvikuru ramunonyanyorangarira rekuti hamukangamwe kuti apa pasati pane bridge apa pakamboitika chinoti. Pasati pave nebridge kwaive nekuyeredzwa kwevanhu vachitofa vachitoshaika, vachitofa chaiko. Vana vechikoro vachitoeredzerwa mabhuku avo, vachitorasikirwa nemanotsi. Saka raive dambudziko rakakurisa rekuti vanhu havakwanise kuenda mhiri nemhiri kwavanenge vachida kuenda kwenguva yakareba kana mvura yawandisa. Kune avo vanozoti zvivakwa kana zvadai voda kuzvipunza, munoti kudii kune vakadaro? Ndinoti kune vakadaro apa ngavambotiregererawo. Ngavatiregere noti tikavaziva nekuvabata tinongovaendesa kwavakakodzera, vogara kure nevanhu vari mucommunity, vogara kuchizarira. Nyika yoenderera mberi, vanoda kuvaka vachingovaka. Mune chekutenda here kucommunity? Ndakazwa kuti community. Mune chekutenda here pakucommunity marenge nemadevelopments ari kuitwa kuno kusapota kwavanokuita imi vatungamiri? Zveshuwa inini community ndinoda kuitenda nekuti yakabatana nakansela vedu anonzwa kansela Kaseke mukuunganidzawo angave matombo, panodawo jecha, panodawo zvinowanika munharaunda, nekubatsiridzawo nevanhu chaiko manpower vachitoshandawo vachibatsiridzawo vana vemunharaunda vakaita kunzwa nekuita, vakabatsiridza pakuvaka bridge. Aiwa, tinotenda. Muchine mamwe mashoko here amuda kutaura pano paSlai Media TV? Neni kutenda zvangu, ndatendesesa zveshuwa. Aiwa, tinotenda. Iye zvinezvi taana DCC chairman vekuno kwatiri kuGuruve, toda kuti vatipe zita ravo rakazara. Tiri kutaurawo nani paSlai Media TV? Zvinoitwa Washington Chifamba. Nhasi uno pacommission wabridge, asi toda kudzokera kumashuro.
DCC chairman zvakamira sei kana experience yenyuwo imimi paMwembezi river pasati pane bridge zvakaoma zvakadii? Rega nditaure kuti even inini chaiyo pandikakura apa zvanga zvakaoma. Muchaona kuti kunoku kune primary nesecondary inonzi Nyakapupu primary nesecondary, kune chipatara chinonzi Nyakapupu chipatara hospital kakliniki iriko, but muchaona kuti akari dambudziko chairo kuti vanhu vaende kuchipatara ichocho kana kuenda kuchikoro zvakava zvakatopedza disadvantage vana vekunoku pakuita panyaya yeeducation nekuda kwakuvaka hakuna aikona kuenda izvi muona pana pamira hapana inonzi Magwenya high school. Vana kana vapedza kunoku primary kana secondary kuti vachienda pahigh school pamagwenya paiitwa dambudziko, paizara zvokuti vana vanogona kuita svondo vasingakwanisi kuenda kumhiri. Rakava dambudziko kuti akadisadvantage side rinori kumhiri neri zvokuti nokuda kwanhasi so kune manyukunyuku ekufara chaizvo izvo, nokuti muchaona kuti even maprogramu chaiwo ehurumende akuuya kuvanhu manje. Vanhu vakuona muono wenyika, muono mutungamiriri wenyika nekuda kwebiriji, because kunoku muchaona maprogramu anapfumvudza ana drought relief zvese zvakawanda hazvaikwana kuya kuno vanhu vaiti yambuka kuenda kumhiri. Kuda kuti kana kakazara munogona kutora nguva musina kuwana chamawana nekuti kakwa kakazara. Munhu anogona kuti pana kufambiwa 5 kilometers munhu aifamba 30 kilometers kuti ana access kuenda kuchipatara nekuda kwebiriji. But iko zvinezvi manje after 46 years paita chitiko chinoshamisa chinorakidza kuti muono wapurezidendi zvapachena kuti hapana munhu kana nzvimbo inofanira kusara kumashure nekuda kwebiriji. Kuno kuguru tafara zvokufarisisa chaizvo kuti purezidendi vakagona kuita vakatisarudzira mwana rinova ziso ravo riri kuteera matsoka avo sekutaura kwavanoita kuti leaving no one no place behind. Tazviona nemeso takutenda purezidendi nekuita kwakaita kusarudza minister of state kuno ari MP zvakare constitution dzino Gure South. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo, muitirwe zvakanaka kuno kuGuruve. Ndinotenda chaizvo, dai zvaramba zvichidaro. Tatenda zvikuru.